see guys for the people. Hi. Right, basa riri kufamba kuno kwatiri kuzviona vamwe avo vanototanga trenching muchazoiona ndibofamba kuti shaping yacho yakubuda sei. Vamwe ndo vari kumashure uko muri kuvaona uko usabudisa kumashure kwavo sauzovati achitora zvimabhuku saka ndo zviripo. Saka vari kumborivhaiza vachiona kuti zviri kufamba sei. Vamwe vaindibvunza kuti ndo hanzvadzana chipo here. Ndivo hanzvadzana chipo vakomana ava vari pano. Saka mbouya kunofamba uchiteva. Saka I think from what I'm seeing igaraji apo pameno zvinhu zvinodambudzwa zvitongide kana yazonyatsogaswa zvakanaka then ndochinyatsokuudza kuti umune chii ndangoona garaji sofa. Saka matrenching ari kuitwa mamwe anogaswa ndo anoziva zvichazodii zvichazobuda zvakaita zvimwe zvichavhunwa nepakati papa pameno mberi. Saka uku vari kuita maremeasuring wati zvavari kubudisirana ikoku kuise varohwa neflu flu yakandizembedudzi amozoni. So I think ndizvo zvakatida kusaidi kupa vanongorimbogadziririsana vachigadzirisana. Saka nauripo ndeyekuti flu ndoyekuda kutotirwa ndokunga ndakapuhwa nevakumi vanhu vari panapa vadanwa neflu pano flu toapano pane flu pamuzinda iri kutivhuna makodo. Come, let me show you something. So guys, so patikauya this time ndakasvika tikatenga futi ndokunga mamwe makapu maplates then hakuna because kana kuti gasi rinozodhura. Saka idzi ndo dzimwe dzehuni dzamukuona kurodza kuti topera panofana kutsvagwa huni. Saka mukomana angachombondiudza kuti kune vanombofamba nengoro hapachina huni pano vanombofamba nengoro. Saka asati atanza not everyday vanotombodanidzira kuti huni. Saka ndo huni dzacho dzakuda kutopera zvadzo takazvitsvaka nemabhoto right zvadero manje. Vamwe vanga vachikomberana kuti masvosve kudidi vangamba kuvatau. Saka ndasitauya nebhara ne-this other tent ndoyatauya nayo iyi amazitende ayaya. Saka ndazotenga initende iyi regai tigona kuti zvofamba sei bhozivai toda kuwadzira pasi. Saka iyi ndoyatatenga itende iyi. Matende satinositenga aya ndiyo iyoyi regai ndisatoikanganisa ini konsista vakapfigira tende zvayangaita tende iyi bhozi nekasimiro kanombobhoka kana iri nyowani inoita kuti idzadza mhepo. Then what you are seeing here iyi itambo. Tambo vamwe vangasha kuti tambo iyi inoita sei kuti yemagetsi unoidii. Tambo iyi guys ndikorokotedzei kambani iri kukurira ndakamanikidzwa nawashi kunzi kuitira kuti vanhu vasazoka ndimonaona kuti mamuchona nhongo achidhiga uku vanhu vari kudhiga uku vari kudhiga nditi kuitira kuti zvite fast zvinhu zvedu uye vanhu vasazonyanya kukomera pamaoko. Nawo iripo ndeiyi vachise tichipamupambu chapinda mukati ndizodi kupinda mukati zvo kutorerwa nani monditorerawo here asa ngongachovata pasi ke mavhu. So guys, I feel like ndiri kungoinvesta kubva zuro nanhasi yo zvinhu zviri muchikadhibhokisi. Chitirangi baba uya padhuze hochi. So trangi ramuri kuona isizini trangi iri ramuri kuona ndo uku chonzwai
kudai nenauye kuti kukomulena uku ichi chinonzi chipampam ichichi isusu handizoziva hangu zita racho but isusu tongoti chipampam ranyina washichi mofanira kuinvesta muchipampam kuitira kuti vanhu vasagwadziwe pakudhiga paipai saka ndotoona kuti chitori chikiti chine zvimwe izvi ndokunga ndo zvinoizoswa kumberi here izvi zvechiundunyura pasi izvi asingareshi ndo chipampam chacho ichi saka ndaina nawashi ndiye andiperekedza ini ndasingazive makona ndiye atoenda neni kumakona kona angari affordable kuitirawo kumbudu yangu inyinyi wacho. So it's more like I'm investing kuti zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka plus takadzidzawo a lesson kunoku ndimunozviona achavhuriyese uya padhuzewe ini igenerator hanunozviona katonzi no fuel intake notice check oil level before starting then provides warning read operators instructions gasoline is inflammable cool 2 minutes before restarting do not operate in wet weather or wet conditions warning risk of burns do not touch the hot part saka iri ndo generator iri the reason why tata boss zvataita pachena unotenga tati tiri kudawo chipampam pachipampam chedu chodi chine generator racho zvinoenderana pakusimudza apa handiti kuti zvitibatsire isusu patrenching yedu wazi kudai kudhiga vanhu vaikomera nawo maoko avo sikati no sezvo tiri kuda kuzama kuti wotikuri handiti mazviona nemazuva kuti aite mashoma uye nekunyatsa kuti tiite zvinhu chaizvo chaizvo chega tiite titsvake maturusi rori in the name of Jesus iri kuuya very soon because maturusi anenge awanda anozviona. So tambo iyi tatozohit comment kwanana washina nevemushopu saka ndizvozvo izvozvo nhasi handina energy iri palow battery flu yoda kundisebedula munhu anotanza haufanira kutaura kuti unorwa flu ndototaura kuti ndorwa flu kuitira kuti energy yangu ivhidzwa kuti ko wakatsamwe nhasi kureva kuti energy ndakafizuka nenyaya yeflu hamozviona. So right regai tigoona kuti mangwana tinosvika papasi mangwana ndofunga chinofanira kunge chakufana kuti chigone kushanda chinhu ichochi ichichi tinoshanda ndonga ndiripo ndichiona kuti vari kugona kuchioparata here kana kuti kwete kuti handisingazoti nechekuti muna kuti ndogona kuchioparata chozoreswa kuoparatiwa ipapo hatizowirirani because imari inenge yapinda pachinhu ichi saka ichocho chinhu ndo chachaiti chipampam chamaibvunzwa chiya kuti ko chiko chiri kutaurwa kunzi chipampam nevanhu ichochichi ndochinonzi chipampam chataireva ichochi choshanda pakuchii chiti vachiundunyura kudai so vachiundunyura hamozvona ndochinooshanda ichichi but alongside generator saka generator ichi toda kuti peturu hamozvona ndoandichiti zvoda kuti ndiripo ndichiona zvavari kuita as well saka nasinobva pano usiku mwari kaomazvo pana mbufesa ari pana paanoita zvokurima tasai madomasi aka hameno kana imba yakasara nemadomasi anorima ndimo egaimbokuradzai kuwekera kwake uku ane munhu ikapo iri kugara panapa hama dzedu aitichipaipai patine tishanda techido hama pateti pachipa ndikuratidzei hamunozviona uchaita master farming kumushanda iri yake guys kudadisa kwainoita kudadisa iri my favorite itsunga iyi wondine flu zvangu ndichaikutaimira yamboti unorima shamwa ochinda apa utoda kumbokuradza master farmer wandatoona indofanira zvokurima mpichisi chakatobata yakutorike wakarima asi uko imba haisi kusvika uko haisi kusvika iri kugumira ndingakona apa ndotoembochira tikaitodini vanotora kubva mvura tiri kuitora apo
ndo pane bhowa ipapa. Apa. Apa ndo pane bhowa. Oicha chashandisha. Chinotoshanda munotori nemvura futi. Apa pamubhedha saka pakaisiya. Apa hapana kudzvarwa masidzi akashota. Saka ndakamirira kuti abate futi ndozotora uku ndichiisa futi. Saka wakatora uku? Akabva kumusha. Saka ona kuti uyu yadhi yawo ihombe. Ihombe yadhi yakakura. Saka vanenge vachimboonesa zvitina zvakatomira zvitosha kuti ndotanga kuti kubatwa rini zvitina zvedu izvi. Mapit sand, river sand, makwai ari ukoko. Pane inonzi hardcore inofanira kuuya panapa. Ichaiswa paback filling. Inonzi hardcore unoiziva? Ndoiziva. Ipo panoenda kuzviwe. Making amasaro. Making. Alright. Iking onion. Imagine kuti honyai imwe. Unoti Mwari uyai Satani dongorera shuwa. Hawakarima. Kwete zvekuzunguka. Ndo unonzi ukuzungu vanhu vaMwari. Vamwari zotiko chii ndo waita Israel yapadhize nawo. Ndo watinoti ukuzungu. Isitaka kutorega zvekumbovaka totombotsvaka marekera evanhu. Ukuzungu ndo wandosiva. Tirana homi by the way nevanhu vatiri kuitirana navo pano. Takafara homi wezhira wezhere chairikati wow hamuchioni ndokugona kusimudzirana nahomi wako. I'm so happy guys, like you don't understand feeling randinaro. Ndakafara zisingamboiti because pesa apa ndasamboyatsovhunzwa kuti vanobvepi. Pandakazoona kuti ndowedu wezaka. Ndakafara guys, ndikati wow thank you very much. Nyangwe ndisina kuitira kuzaka asi the fact yekuti ndihomi wakandipromota kuti chero ndoda kupromota vombouya kubasa. Homi thank you very much. Sure usatenda uroi chaikuchinda. Saka regai ndifambeso tichinda manje. Mavheji auyu anotochinda apfeka chibuya ndisina chete kaime kuti handii asi chamatendewo imwe zuva nekuva kutoita tumadhora twakodhora tako. Obviously zvima 50 cents wepapa. Zvi50 cents haushayiwi. Unoshanda munhu anoshanda ndiye akanaka. Plus munhurume wafanira kuita unyopi. Machiona here sekubvei chipambano. Ndachiona. Maidada ka?